Yvonne. Niwe. Simende. Magwaro. Hamuna mwana wekubatirai mwana here? Sinendi Simbarashe. Ndiwe uripo. Right, changamire mberi pamberi penyu nyaya ndeyekuti huya kudai tigovane zvinhu zvatakashanda tose. Yanumbo dzako chitupa nemari yedare nemagwaro Yvonne ari kutaurira Simbarashe Simende. Zvamunenge muri vana vadiki makazenge matoshanda rini ko zvinhu zvamaona kuigona? Taura kuchidaidzisa. Ndaikumbira kuti mubatsiro kuti murume wangu tigowane zvatakashanda tiri chete. Iye ari murume wako. Maramba naye. Hatisi pamwe chete. Maramba naye here? Nyararidzai mwana mbuya kana mboenda naye pano. Oh. Maramba naye here? Pindurai mubvunzo munhu. Imi nekamwana kariwe. Makarambana here? Ah, ndine chokwadi chekuti handisati ndane chokwadi chekuti takaramba because mukadzi haana kumuramba. Muramba. Tikuda mukadzi wako. Eh, Iwe mukadzi kuti kuda murume here? Eh, murume wangu ndinomuda. Saka munogoda kuwana sei muri wese muri kutaura kuti uyu uchitaura kuti murume ndinomuda, murume achiti mukadzi ndinomuda. Saka munogowana sei? Chiri kuitika ndechekuti izvezvi hatisi kugara pamba pamwe chete. Baba vaJunior vari kumba kwavo kuna vabereki vavo, inini ndiri kumba kwedu kuna vabereki vangu. Muri paseparation. Asi hamusati marambana. Akava nhasi akakumbira kuti ndipuwe stonyeni unomunyima. Eh, pindurai. Parure mama. Parure. Ipaka achangamire. Ndinoona achangamire zviri kuitika ndezvekuti wana awa vanodanana hapana ati aramba mumwe baba. Eh, Ndofunga kungovhiringana chete bongoti uyambokungosuduruka kuenda kumba kwavo. Ndine chokwadi chekuti uyu akakudzinga here? Eh. Akakudzingai kuti ibvai pano? Eh. Ndakakudzinga. Shamwari unotaura nekumwe kusimendi. Mubvunzo wangu ndewekuti Ndokumbirawo kubvunza kuti vandiudze kuti ndakavadzinga ndichiti chii. Iwe wakavadzinga uyu. Handina kumbobvira ndavadzinga. Munhu wese muchiri kutokudzana. Mese muchiri kutokudzana. Uneona wanga. Uyo. Tinoona wa. Iye yeah. Eh. Wakushaka kuona. Iye uyu auya ndikati akakumbira nhasi sitonye munomunyima here? Haana haana akuti kupindura zvichireva kuti kana akauya akati nhasi uya tirare tese vanorara vese. Vari kudanana. Nguva yatinetsa yekuti. Saka hachangamiri. Ndinomwe mubvunzo wechipiri futi kuna mai ava. Mubvunzo wangu wechipiri ndewekuti izvo zvinhu zvamunoda kugowana imimi mune zvinhu zvakaita sei? Aiwa wautopinda munyaya. Alright. Ah, alright. Wautopinda. Nyaya yacho isati yatanga waupinda munyaya. Zvakanaka zvakanaka. Nyaya yakutopera. Kamambo ndandikuda kuti Eh, kuti uyu ari kumba kwake kuti wangoenda hako wega kana kuti uyu akakudzinga zvakureva kuti tekunge kuda kugadzirisana ka pamwe wakatanga kumba mundogadzirisana ugotsoka waita mukadzi chaiye. Ai, zvakaitika kwakaita kunetsana vamwene wangu nemurume wangu natete wakandituka vandituka vandasvika pakutaura mashoko ekuti enda kumba kwenyu. Ndasvika pakutaura kuti enda kumba kwenyu, inini bva ndaenda kumba. Ndaenda kumba takasiyawo tashanda, ndashandawo fodya yekutane hafu. Fodya ikasvika pakutengeswa, pakupera kutengeswa pasina kuti chandakawanira chekushanda nayo. Saka nyaya yenyu hamusati mati masvika pakuti maakuda kugona zvinhu. Maybe papa pekutaura kuti pafodya murume akadya mari yese, ndaitowo mari kuti ndiite zvinhu zvepamba and so right. Kana muri kutarisa imimi kuti, but sekuona kwangu kwandaita, hapana ari kuramba munhu. Iwe murume wako kuti wati unomuda adi, iwe murume wati mukadzi wako unomuda adi. Saka kana muchidanana tinogowa zvinhu sei? Ndobva kundinetsa because apo patakatadza kuirana neni hatina kumbotadza kuirana. Wakanetsana namama achipindura mama, unga vakapindura nanguva yakareba vachipindura, nyaya ikagadzirisa ikapera. Newakauya kugadzirisa akatoenda kumunda akatonowacha. Tikarara mangwana makuseni bva nditi ndakuenda, wandangorambidza kuenda, ndangorambidza kuenda, vandangobatwa nehope 2 minutes. Ndofunga zvasvitse kuma4 komamba kuenda, vandangobatwa nehope. Ndakaona munhu kuti vaenda paanogara 4 days, 5 days, vati tadzoka kunotora zvinhu zvemwana. Ndikati haa, hauna kwaunoenda nei nemwana. Wandatora mwana wasara, waenda nemunin'ina wacho, vana mbuya wangu nana tete, hanzvadzi dzangu wauya, vatavatera kusvika kwangu wakuenda kumba kwavo, watovadzosa. Wadzoka, nyaya yabva yagadziriswa. Wanzi kumbirirai mai wenyu chi ruregerero. Wakumbira, wabva wakumbira munin'ina wamama wangu, zvikanzi mukatokumbira ivo makumbira mai, zvapera. Wakumbira regerero, wakumbira regerero, wati ndakunotora chi isusu vanhu patatokumbira navo regerero. Ini ndikamuti sorry, iye akanditi sorry. Wati ndakunotora zvinhu zvemwana zvandakasiya chi kumba. Waenda, haana kudzoka. Eh. Right. Kana mauzoti zviro zvenyu dare rigowe, munofanira kunge mapanana gupuro. Gupuro ndo rekuti munopanana iwe handichakudi. Kana ari hwano wenyu anenge asikachadi umwe, opa mumwe wake gupuro kuti haini nezvakuchidi chisiyana nazvo. Kana paane gupuro toziva kuti madii marambana, asi apa hapana gupuro, ende takubvunzai mese munodanana, saka hatigowi. Iwewo mari yawakatengesa fodya, voona kuti mari iyo muronge nemukadzi wako kuti muone kuti munoita sei hani. Zvakaitika ndezvekuti ndakaendesa fodya kuchikwereti, ndakazotadza kunyatsokuishanda yese. Saka tatine chikwereti, vandaendesa fodya kuchikwereti, kamari kandakasara nako kadikidiki kanokwana 250 kandakasara nako, ndikabhadharawo zvikwereti nevamwe vanhu vakatiketera. Bvati iye handichadi kugara kumusha. Ndikati sanochengeta mari iyi, $70 ndo yanga ndasara nayo pakubhadhara kwandakaita chikwereti. Mari iyoyo ndo yakabva yashanda kuya kuno. Pachifamba kubuda kutaura pawataura kuti inini ndakanetsana namama ndichitokuukana navo ndichiita sei. Ishe wangu, zvakaitika ndezvekuti, mambo wangu, zvakaitika ndezvekudai. Mama nemurume wangu natete wakaenda mumuti kunorijira fodya. Inobva ndati aiwa, baba waJunior, mirai inini ndiende mumunda, mama wasara wazviti. Vachibva waenda, wadzoka, chikanzi baba waJunior, mai Junior pfisa moto, pane zvandinoda kushandisa. Vandati ewe ndakusimuka, zvikana baba waJunior. Amai Junior panapa handichakutembei. Ndakanzwa kuti pane munhu wamakaudza kuti muda kutiza zvepanapa mazvitadza. Pandati ndakaudza ani baba waJunior zvikanzi munhu wamakaudza muri kumuziva. Pandabvunza tete, tete mukuiziva here nyaya iyi? Zvikanzi mai Junior siyanai neni handisi sahwira wamai wenyu handitambi namai wenyu. Pakauya mama ndichichema. Mama, baba waJunior wandiudza nyaya yekuti pane munhu wandakaudza kuti ndoda kutiza. Handisi kutoziva kuti nyaya iyi wakainzwa nani ende handiizivi. Kanzi mama ndoko wakatanga kundituka. Mai Junior munozviita munhu iye makatomuudza mukati nyanguka ndakubva panapa da kutoenda nemwana wangu. Zvino mwana iye kana makubva panapa hamuendi naye mwana iye anoti pano mazvinzwa asi kana mafunga kuenda naye mwana iye ndiyo kuhura kana musina kumuhura makamitiswa nehanzvadzi yenyu. Ndichibva ndabva pamba semwana mudiki bva ndanogara kuroad nda mama wachibva wanditeera zvikanzi waiva uda kutinyadzisa utaratidza nyika yese kuti panapa uri kushungurudzwa uda kutinyadzisa mai mwana uyai mupfeke zvinhu zvenyu zvese muende mubve pano muende kunoudza muende kunoudza hama dzenyu kuti ndamamiswa navo mai waiwa wekureba waiwa pandadzoka pamba zvikanzi namama simba mukadzi wako kundinyadzisa Angaenda kuroad unoratidza kuti nyika kuti ari kushungurudzwa panapa. Zvikanzi nababa waJunior mama siyanai nawa mahure kuroad vanenge vaenda kunotsvaga vamwe varume. Pandati baba waJunior muri kuti henyu kuroad ndandaenda kunotsvaga varume varume asi varume vacho ndimi muri kundipfimbira kana. Mama ndobva vakanditi Rongedzai zvinhu zvese zvenyu zvese izvezvi moenda kumba kwenyu manzwa. Rongedzai zvinhu zvenyu zvese mazvinzwa. Tikuzviziva panapa kuti mukutichengetesa mwana asi wedu. Tozviziva rongedza ndakagara ndakutaurira Simba ndakamutaurira mwana wangu kuti ndaisada kuti aronge kwemagwaro azvinzwa. Ndaisada kuti akurure ndine muroora wandaida pano asiri iwewe. Rongedza zvinhu zvako uende. Ini ndairwadziwa nematanzosi. Pandaenda kumunda handina kukwanisa kuita basa pandaswera ndiri kuchema. Pandadzoka Pandasvikira vamwene vangu vari kutaura nasahwira wavo. Ndasvikira kutaura nasahwira wavo ndavamhoresa vamwene avo vanondidaira. Sahwira ndiye akandidaira bva ndapinda mba. Ndapinda mba svika nababa vaJunior. Tati kutoti maenda isu. Tati kutoti maenda. Mazvinzwa madzokera chii? Isusu ndo patakarara takarara manheru bva ndati baba vaJunior ati vabereki vangu vazvizivo zvandaitwa panapa. Ati vazvizivo zvikanzi iwe ngavazvizive asi mwana wangu siya kumba kwenyu handisi kurambidza kuenda asi mwana wangu siya vanati asi ndizvo here zvamunoita ndingatize panapa pane mahekita nehafu zvingaitwa here izvozvo zvikanzi shamwari iwe kana usingachati nezvepanapa ibva asi mwana wangu tati siya handina kukwanisawo kusiya mwana kana hembe dzangu hapana chandakarongedza Sezvo ndanga ndibva pano bva ndatovana nemwana wangu bva ndaenda ndisina kana chinhu chandandisa pandanoziiswa vabereki vangu. Ayo matukano chete ayo. Hapaforina matukano ekuti ungataura kuti hanzi iye zvino ndakubvunza waane zvizuwa I think wakutofunga murume wako. Eh? Sandizve. Hausava kufunga murume wako. Murume wangu ndiye ndichimufunga wangu asi asi ndiye ndichiti dai ambondipo kana kushanda kwandakaita angotiwo mukadzi wangu chibatawo neapa ndozvanda ndofodya ndakatengesa asi mari yakabuda ndeinga tichishiyaneiwo sezvo takashanda tese. Zvazvanzi ndakakupa 70 yakasara pachikoro. Zvakaitika pandakauya kuno. Hauna kuiona here 70? 70 dollars ndakaiona. Saka imwe yaunga uchida ndeipi? Zvandaiitikawo ndezvekuti kana paine mavhocha acho onyatsobuda pachena ndonyatsoziva kuti zvechokwadi fodya takashanda tiri pamwe chete yakatengwa zvakadaiwo. Inini kana kuri kuwana kana 50 dollars ndozondowanawo 50 dollars murume wangu ari kuwana 50 dollars zvimwe imwe yese mari inoenda kuchikwereti. Right. Iyo ichienda iwewe iyo simba racho munotaurirana tokototi zvegore riri zvakatodii zvakatopfuura nekuti munoramba muchirwisana nezvinhu zvakatodii zvakatopfuura chitora mukadzi wako mudzokere kumba mundogara zvakanaka kana kuri kurambana muchida kuti tizokugoverei zvinhu tanganai mapanana chii mupuro ndoretinotaura kuti vanhu varambana pachishona then tinokwanisa kupinda dare rechipiri rekuzogowanisana zvinhu pasina asi sevanhu vachiri baba namai imimi mai chiendai pasi pemurume wenyu Murume zvaataura kuti ndo zvandakaseenzesa pandakaseenzesa, imi muchibvumai nayo ipapo, mochitanga kuseenza next season, moona kuti imi panoenda fodya ndimune muripo muchindotengesa fodya, matengesa fodya muchironga zviro zvenyu, kwete kuti muine mari moronga zviro zvemusha wenyu muchiri wana waduku muchida kukura. Endai mundoshanda mukure. Mukaramba muchirwisana rwisana, muchiri uri kugara pavabereki. Kana muri kwana Simba pamba pavabereki. Iwe uri kutadza nei kuenda pavaka kuri gotwe? Vakomana ndinde. Ndiwega, saka urudi kumbondowaka musha wako. Kana dei pari pamba pamai, wondowaka kusaidi kudzasi kweyadhi, uwake imba yako, kicheni yako uri ikoko. Saka kana kubika munobika nawo? Hazvi. Uyu mukomana uyo ndo ndinonyatsoziva, kana muri mumafodya, varume vakatengesa fodya, kana abata fodya, mari yacho iyoyo anenge akutoda kuzoa umwe mukadzi uyo. Haachadi kupa kuti aone kuti ndine mari, haachadi kupa umwe waanga achiseedza naye. Akutomuona panenge mushandi, hamuziva kuti ndafunga kuti waenda kuchipara, ndi muri kuona akutoona panenge musenzi kuti ngachienda ndisani namai vangu nemari yangu. Asi Ndo zvimwe zvinhu zvazvinonyanya kukanganisa varume vanorima fodya izvozvo. Asi pafodya yenyu munorima mimi nega, vana mai wenyu yawo, kana kuti munomira pamwe? Torima yake. Yake yake. Chindowaka imba yako wogara nemukadzi wako. Anotongwa namai nehanzvadzi murume. Vamwene pachishona chedu vanhu vanogara kugona kugarisana chete. Rudzi pasi rese runogara kugona kugara mai, muroora, mbuya, sekuru, vana, tete payo. ChiIndia, ChiIndia, nekuti vane mitemo yavo yawakatogara wakaisa kuti iyo anoramba achitonga musha iwoyo ndiani? Ndimbuya. Ende pana pamaIndia zvakare vana tete havagaripo, vanondoroorwawo kwavo vachidii, vachienda, asi wana vanogara vachiri waduku. Vosara vakomana vachitongwa nani? Namai nababa nambuya. Sekuru varume kazhinji vanokasika kufa, mbuya ndo anobva vazosara vachigara posere. Saka maIndia ndo chete rudzi runodaro. Varungu havaiti, Mashona hatiiti. Zvingave sei, zvipi nezvipi, muroora anoto even kana musha iwoyo, sekutaura kwako kuti ndiwe mukomana unenge wakanzi iye maki kuti ndopa musha wauchadii, wauchagara, but chimbondoisa kitchen yako kui kure, wobondoisa kitchen yako kure nemukadzi wako. Achizvibikira ega. Achizvibikira ega. Nemwana wake. Nemwana wake, newe murume achikubikira. Handirurumbadzo. Pfungwa idzodzo ndinadzo, but wakatanga kutaura wagumi vanoita pfungwa. Ndo chipo chawakapuwa. Haindizvo chavanacho zvechokwadi. Kwete iwe, iwewe. Iwewe ndo chipo Chitori chipo. chawakapuwa chemukadzi anotaurisa. Saka iwewe uchienda unodii, undogara pako wega uchipopoterwa, uchidii, uripo ipapo. Iko. Achakura. Unogumidza kutokotsera kachipopota zvikanodhiniwa. Vakadzi vese vanotaurisa mudzimba umu. Hakuna mukadzi asingataurisi mudzimba umu. Vanotaurisa kunde. Unozvizwa zviri kutaura, wazvizwisisa here? Naishori kuko. Unodzokorora iyi. Ndikuda kudzokorora. Asi kana mukadzi ataurisa fukunde, wazvizwisisa manje? Tanga tinoshanda zvimwe zvandakashanda pasina chandakaonawo. Ah, Izvi zvatopfuura izvi. Chienda uende pasi pemurume wako. Handiti? Chienda undohwarana pasi pemurume wako. Asi kana usingachadi uchida kuti mugwaniswe, chienda unomupa gupuro wozodzoka tokugwanisa izvi. But izvozvi izvi muri vanhu vachiri kudanana. Chienda pasi pemurume wako. Zvegore rino zvapfuura. Chiendai mundotange kushanda zvinhu zvenyu semhuri. Eh, uri pasi pemurume wako. Chisimbai.